Maswera sei muri Zimbabwe? Welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya yamutswa, nyaya yaSimba Chikore. Simba Chikore uyo akatrenda naBona last year, vachinzi varambana. Muri Zimbabwe, hazvina kumira mushe. Simba haasi kubatika mumastreets. Simba Chikore akapedzisira kuonekwa pakaitwa akapedzisira kuonekwa achiita public appearance yake apo painternational, paRobert Mugabe International Airport, paireceivewa body yaBaba Guti. And to zvakasurprise vanhu vakawanda ndezvekuti Simba anga ari ega, anga asingafambi nemukadzi wake, zvichireva izvo kuti divorce yavo yakasvika pakuzofinalizwa. Vanhu vakawanda vabvunza kuti Simba ari kupi. Ndofunga painauguration yaPresident Emmerson Mnangagwa yakaitwa last year, Bona naGrace Mugabe vakaattenda this event, but Simba Chikore haana kunge aonekwa achifamba nemukadzi wake. Zvakare Bona Mugabe akaattenda zvakare namai vake the wedding yaVice President Constantino Chiwenga nemukadzi wavo Aminiyota Baloyi. Vanhu vakawanda vakabvunza zvakare kuti wei Simba Chikore, Simba asingabatike pamap. Zvekunzi Simba Chikore akasiyiwa pachena, akasiyiwa pachena, achabatike. Ndofunga mazuva anga achiri kudanana Simba taimuona achiappear pamapublic gatherings pamwe chete nethe Mugabe family, nethe Mugabe family, but now Bona ava kufamba ega, zvichireva kuti Simba akazorambana zviri official naBona Mugabe muri Zimbabwe. Zvakare recently pabirthday celebration ya the late former President Robert Mugabe yakaitwa nethe Mugabe family, mavideos akacirculata, asi Simba haana kunge aonekwa on this event. Muri Zimbabwe, vanhu vakawanda vakaquestiona kuti kochii, Simba ari kupi? Asi the answer is vakarambana zviri official naBona Mugabe. Ndifunga Kerina Mujati akabuda achisimudza nyaya iyi, zvikanzi, "Just wondering kuti Grace and Bona Mugabe are suddenly dear darlings of Emmerson Dambudzo Mnangagwa and appear to grace every occasion in support of ED, yet both Bona and Grace Mugabe openly cuddles their tormentor ED, who cheek to cheek smiles and affection. Nai ED with cheek to cheek smiles and affection. Nai imi, ambori kupiko uyu Simba Chikore? Nai Mazayoja, takanzwa kuti Guti asati afa akadzinga amai vaSimba kuchurch. Where is this guy? Simba Chikore, chimbobudikira tikuone. Ko kubva wati, kubva waita kunge wakafa, indava? Ingabhona tiri kungomuona, ko iwe uripi?" Questions abvunzwa paTwitter, zvikanzi, "Wei Simba? Bona ari kuoneka, but Simba haasi kuoneka." Muri Zimbabwe, pakabuda zvakare imwe nyaya iyo yabuditswa ichinzi Baba Guti vakadzinga maparents aSimba kuchechi kuZAOGA nenyaya zvanga zvaitwa naSimba Chikore. Simba Chikore akarambana naBona mushure mekunge Simba anzi aibatwa achichita. Muri Zimbabwe, hazvina kumira mushe. Ndo zviri kuitika izvi. Simba naBona varambana zviri official, mumwe nemumwe akugara kwake. Muri Zimbabwe, so nyaya yaSimba naBona Mugabe muri Zimbabwe yakatrenda last year mushure mekunge Simba Chikore pakabuda nyaya dzake dzekuti aichita Bona Mugabe. Pakabuda zvakare nyaya yekuti Simba anga akaroora another lady uyo ainzi Margaret Brooks kuUnited States of America. Nyaya yakabuditswa neNewsHawks ichitaura ichiti Simba Chikore anga akachata naMargaret uyu musi wa9 October mugore ra2000, zvichinzi Simba akazochata naBona musi wa31 March mugore ra2014. So zviri kunzi madivorce papers aSimba Chikore naMargaret Brooks, naMargaret Brooks aya anga ari musi wa23 April 2014, a month before Simba achata naBona Mugabe. Zvichinzi pazvakabatwa izvi Ndo pakatanga kunetsa nyaya dzaSimba Chikore mhuri yeZimbabwe. Zvekare zviri kunzi Simba akatanga kudana naBhona mushure mekunge ari mumarriage naMargaret Brooks. Pakabuda zvakare nyaya yekuti President Robert Mugabe vakambotumira mastate agents kuti aspy on Simba Chikore. Simba akadiscoverwa kudhara kuti he was a lover boy, plus aifarira kufamba nemabikes, hanzi. But Bona Mugabe akainsista kuna baba vake achiti he was in love naSimba Chikore, mhuri yeZimbabwe. Asi mugore ra2023 muna June, hanzi uri kunzi Simba anga asina kusiya unhu hwake uyu, zvaakwanisa kuti Bona asvike pakuzofaila for divorce, mhuri yeZimbabwe. Zvinova zvinhu zvisina kumira mushe. Zviri kunzi these two vaane nguva vasingagare vese. Pavakafailwa divorce, hanzi vanga vane sometimes zvakare vasingagare vese, mhuri yeZimbabwe. Mushure mekunge vadhivhosa, zviri kunzi Simba akabhanwa kupinda muBlue Roof. Hanzi ane nguva Grace Mugabe akati haadi kumuona pamba pake, mhuri yeZimbabwe, mushure mekunge anga aita zvaakaita izvi, mhuri yeZimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei. I think ndo zviri kuleada kuti up until now public image yaSimba yadisappear, mhuri yeZimbabwe. Is now just a mere person acha-attend maevents the Robert Mugabe family iyo ayo aimbo attenda, mhuri yeZimbabwe. Vakanetsana Simba naBona Mugabe. Ndofunga pakabuda list of maproperties anga akati kurei, anosanganisira imba yavo iyo iri kuHelensville, yanga inzi yainzi yanga iri worth 40 million US dollars, and another one yainzi yanga iri worth 11 million US dollars, along nemafarms, nemaplots, nemota dzakati wandei, mhuri yeZimbabwe. Zvakare zviri kunzi pane land yanga yakakura 6385 hectares yavainetsanirana Simba Chikore naBona Mugabe. So mushure mekunge Bona afaila macourt papers, akabuda macourt papers aya ane information inge yakati one day pa yainclude Simba ainzi akabhanwa kuona vana vake, mhuri yeZimbabwe, ichinzi vanotenderwa kuona vana vake only maSaturdays, mhuri yeZimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei, asi it's now the end of Simba and Bona Mugabe. It's now official, zvakatovharana, mhuri yeZimbabwe. So pane this latest event yakahostwa nethe Mugabe family yatodawo kuratidzai mashots acho, and Simba anga asipo pathis event, mhuri yeZimbabwe. Bona akufamba namai vake, kwete nemurume vake. Onai this video, motidza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.